chaizova muchimiro ichi chokuti muri vanakomana vemasikati kana kuti muri vanakomana vechaedza. Chaedza chaizovadzidzisa nokuzovazivisa zvemusi nenguva Ishe aizova pakati pedu. Amen. Saka chaedza chinombove chii? Chaedza kujeka, kujekesa. Amen. Saka tinoona kuti chaedza kana chiriko hakuna chinenge chakavandika kana chisingaoneki muchimiro chacho. Amen. Ukafamba usiku unogona kufungidzira kuti chitsiga munhu ukamhanya singambofungi. Kana uchifamba zviya usiku uchifamba mune rima ukaona muti wakabhenda kudai unogona kufungidzira kuti pamwe munhu akavanda mberi kwacho osha topapura sei manje uyu munhu nokuti kune rima. Rima haritenderi kana kutaridza zvinhu muzvokwadi yazvo. Saka unogona kutoredzera chinhu zvachisiri. Unoona miti ichifamba kana zvitsiga zvichifamba kana kuona dhongi seshumba nokuti irima. Asi chaedza kana kwaari masikati unoona chinhu muchimiro chacho. Saka chaedza chii? Chaedza maonekere ezvokwadi echinhu. Saka tikunzwa pano kuti imi muri vana vechaedza. Saka chaedza chodavira sei kumubvunzo zvino watiinawo zuva irero ririko zvariniko ndarini nguva ichapetwa tipinde muupenyu kusingaperi. Zvikanzi imi muri vanakomana nevanasikana vechaedza. Chaedza tiri kuona kuti kuiswa pachena kwezvinhu muchimiro chazvo sezvazviri. Haufungidziri kuti munhu andiri kuona uyu murume here kana mukadzi, kana kuti angangokonzeresa njodzi here kana kwete. Zvichida munhu akabatira portfolio yake kurima achifamba usiku wogona kuti mberi kweportfolio zibhemba raakabata nokuti irima. Saka rima rinoita kuti zvinhu zvisaonekera muzvokwadi yezvazviri. Rinovanza zvingafanira kuti zive pamusoro pechinhu. Asi chaedza chinoisa pachena zvose zviri zvechinhu. Dakara uchingotitarira unobva waziva kuti iyo ndiva hama brother bandi. Haungoti munhu unouya kwandiri. Saka muchiona kuti kana ari masikati hatita takabva nedambudziko kunyange kune hanzvadzi zvikuru sehanzvadzi dzinosvika kufamba usiku nokuti zvichida bhaibheri roti ma-weak vessels zvingavangasava nesimba rokuita mutsimba nezvinokuvadza kana nematsotsi kana nezvavangambofungidza zvinoonekwa usiku. Vanototi kana vachida kufamba vototi ndinoda kuti tifambidzane kana kuti uya kundimire pabhasitopu ndakuburuka uya kunditore. Chii? Inyaya yerima. Rima rinobatanidzira kana kusanganisira zvinhu zvinounza njodzi. Mhondi dzinoda kufamba murima, mbavha nemakoro zvinoda kufamba murima. Saka masikati haungambofungidziri kuti munhu akafamba kuti ndinocha kufamba nokuti zvinhu zvose zviri kuoneka sezvazviri. Saka ane kugutsikana kwokuti ndinotoona chinhu chiri nechekure nditofanira kutora sarudzo nokuti ndozvinzvenga here chinhu ichi kana ndosangana nazvo kana toda kuitei. Saka ndizvo zvatiri kudaidzwa kwazviri. Hanzi isu tiri vanakomana nevanasikana vechaedza. Saka ngatifambei muchaedza ichi. Hanzi chaedza cheivhangeri chichaisa pachena, chichazivisa varivobvo varivo kuenda voushe zuva nemisi nemwaka wekuenda. Hapana muparidzi achamira pano okuudzai kuti muna Julai musi wa27 ndiwo musi uchaitwa kubvutwa. Hazviri muchimiro ichocho. Asi zuva iri harizotisvikiri tiri murima. Ndinokuudzai neshoko raMwari, zuva rokubvutwa harisvikiri vari makandidates ekubvutwa vari murima.
zuva rokuyenda rokupetwa kwezvinhu zvose harisvikiri kereke yaMwari unorarama iri murima kana zvisingarehwi mumanzwi pano nevaparidzi kuti Israeli gore rino ndo ratiri kuenda. Saka tinoda kuona kubudikidza shoko raMwari, Mwari unozviita sei. Mwari kana achibata nekereke yake achiisa pachena zviri zvake, zvinozosvisa sei kereke pakuziva nzvimbo yokumira, pakuziva mwaka, misi nenguva yezuva guru. Amen. Saka chatinoziva chokutanga sekereke kuti ngatizvipatsanurei kubva kurima rose. Zvino apa kana taureva kuti rima, haticharevi rima rousiku, taakureva rima sezvatinoziva isu vari vomweya, nokuti kereke yaMwari, rima remabasa anogoverana nokusarurama. Amen. Ngatisiyei svina yose, ngatisiyei chose chine mucherechedzo usiri wokusarurama. Ipapo tinochiuya mukufamba mukujeka kwoupenyu. Ndinoda kuti hama yangu mutiverengere kubva kubhuku raMatiyo chapter 7 verse 13 kusvika verse 14. Kristu Kristu mazuva enyama vari panyika vakanga vachitaura kune ivavo vakanga vatenda kumharidzo yavo, vakanga vaunzwa nechibereko chekuparidza kwavo, vakauya kuzova vatendi, vakauya kuzova vatsvene, vakauya kuzoteverera shoko rake kuti vaponeswe naro sekuti vakatenda kuti ndiye muponesi. Hakuna panyika kubva pakutanga kwamazuva ekusikwa kwavanhu kusvika pakupetwa kwenguva muparidzi uchavapo akagona kushandisa manzwi akaringana, akagona kutaura zvakajeka kana kuisa chose pachena sezvakaitwa naJesu Kristu. Atinoda kuti munzwe yambiro yaakapa ivavo vakatenda kwaari iye kuzara kwokururama. Matthew chapter 7 verse 13 kusvika verse 14. Verse 13. Pindai nesuo rakamanikana, nokuti suo rakafara nzira yakapamhama inoenda kukuparadzwa, vanopinda naro vazhinji. Nokuti suo rakamanikana nenzira inhete inoenda kuupenyu, vanoiwana vashoma. Verengero Isaiah verse 8. Isaiah chapter 35 verse 8. Ipapo pachava nomugwagwa nenzira ichanzi nzira youtsvene, une tsvina haangafambi nayo, asi ichava yavo vanofamba nayo, kunyange ari mapenzi havangarashiki. Zvanzi naShe Jesu Kristu, nzira iyi inhete, haina kupamhama. Kana pano pasina kufara kana kukura, panobvisa maruramire ekungopindika zviri nyore. Rangarirai ndiShe Jesu Kristu ari kuudza vatenda kushoko rake kuti nzira iyi inodaidzwa vanhu kwaari kubudikidza nekufamba kweevhangeri haisi iri nyore, kwete kuti yakagozha mukuiraramira kana mukuiita, asi haingosvika kwairi kana kupindwa kwairi nemawiramombe. Inopindwa nokusvikwa kwairi nepfungwa dzakadzikama, nesarudzo yakakwana inotorwa nomunhu. Kururama kuri kunogamuchirwa naMwari hakubonderwani nako. Hachisi chinhu chinogona kungova usingazivi, sezvingori musikirwo wako hako, sezvawangorarama chero wongokaruka zvawatorarama izvozvo zvirizvo. Kururama kunogamuchirwa naShe. Kururama kuri kuchagamuchirwa naShe chinhu chinotorwa sarudzo pachiri kuchiita, chinotorwa nhano imwe neimwe tichitotora kurangarira kuziva kuti iri kuitei. Kune inonzi moral uprightness, kungonaka kwokurarama kunokwanisa kuva pamunhu wese, kwakazara mumachena ari mukatoliki,
kwakazara tena rupentekoste vanhu vari kurarama zvakanaka zvinoyemurika vanhu vanogarikika navo izvozvo hazvisati zviri kururama kuri kunogamuchirwa naMwari. Kururama kuri kunogamuchirwa naMwari kunosvikwa pakuri kana kubatwa koga nenhano inosvikwa nesarudzo yatorwa iri yechokwadi. Ndochikonzera next and straight is the path. Saka Isaiah anotaura achiti there is a highway. Ndoyandaiza kutadza panapa iyi kuti kune nzira yakapamhama iri kuenda, handiti? Asi pakati penzira yakapamhama iyi there is a way. Vari vanofamba mudhati narrow way ndokoga vari kuenda kukubwinya. But tarisai zvazviri panyama kana pamucherechedzo wandaisapa kuri kuenda kwakafanana. Wose kana tichitofamba zvichida tomboti vanhu vatatu, umwe ari apa ari kuenda uko, umwe ari umu ari kuenda uko, umwe ari apa ari kuenda uko. Vanhu vanoona vanhu ava vachifamba vakatarisa vachienda uko, vanhu vari pamwe chete vose, vari kufamba vose munzira imwe chete, nekuti kana vachiti nzira vachashandisa izvi. Saka mucherechedzo watinawo wokufanana kwevari vana vanoenda vachapinda nekwane vamwe vanongori vakasandwa unhu hwavo nenharaunda dzavanoraramira ndizvo kuita nekutaurwa kwaMwari. You see, there are people that are in the way who are going in a certain direction, but there is a people in the highway. They are also going in the seemingly same direction because of religion. Pane zvinokonzereswa nechinamato, pane zvinokonzereswa nekugara munharaunda dzekunamata kwaMwari. Kana munhu akagara panharaunda dzekunamata kwaMwari dzinobvisa zvimwe zvinhu zvinongonamatirawo upenyu, dzinobvisa zvinhu zvakangoshatavo. Saka wakadaro anosara aine mucherechedzo unenge kururama, unenge kuita zvakanaka, asi kusati kuri kuda kwaMwari. Saka vamasangano vachifunga kuti takafanana, tiri mumzimu, takatarisa kunzira diri rimwe, tiri munharaunda dzimwe chete, tine chekutaura nechekuita naKristu, tose tinobata mabhaibheri, tinoverengawo kubva pabhaibheri, toroveza upenyu hwedu kubva pabhaibheri. Vanotozipawo mazuva okutsanya, vanotorambawo zvimwe zvinhu, vachitorambawo upombwe nezvakadaro, zvichiita sekuti we are in the same way. Zvine nharaunda, zvine ukama, nokuti havatauri kana vamira paungano dzavo, havatauri nezvokuti Satani. Saka vakanaka vedu wedu, munongozivawo henyu, kwete, vanototaura zvaMwari wakanaka. Sezvo pakati pevanhu vane munharaunda dzokunamata kwaMwari kune vanhu vanoita nokutendeka pane zvavanoziva. Saka vakadaro ukavaona so vane mucherechedzo wose wokururama, but havana simba rako, nokuti havasi connected to the vein that gives that life. Saka tiri kunzi isu sevanakomana nevanasikana vechaedza hatibvei munharaunda dzokungofamba nerutivi rwakafanana, nokuti tinenge tiri kuenda kudii rimwe chete, tinenge tese tiri mukuchereke imwe chete, tiri kungoenda ikoko. But there is them that are in the way. In the way there is no access. Hazvigoneki kuti ufambe munzira isina kupamhama wakadhakwa, unotatarika uchibuda mairi. Hapadiwa vanoti crisscross kana vachifamba umu, panodiwa vanofamba zvakatwasuka. Hazvigoneki kana wakadhakwa, hazvigoneki kana wakapfeka zvimagogodo, nokuti uchafamba uchibhenda. Umo munofamba vanhu vakadzikamiswa nokuzara nokukwana kweivhangeri. Hey! Saka tanzi tiri vanakomana nevanasikana vemasikati. Masikati kana kujekerwa kwezvinhu kune zvakunounza patiri. Ngatiti waziviswa kuti musango rauda kufana munhu mune shumba.
wona vanhu vaviri vachiuya kuti vapinde musango iroro. Asi vanhu vaviri ava, umwe wavo une pfutsi, umwe wavo une chimbo. Iwe uchiziva kuti zvanzi musango iri mune shumba, musarudzo yako somunhu wakakwana unofanira kusvika kune upi? Aunonzwa chengetedzo iri nani panjodzi iri mberi. Mauri unonzwa kuti dai zviri nani ndikatotaura zvangu neuyu nanepfuti zvikava nyoro kuti ndifambidzane naye, tive ndise chengetedzo iri yakanaka yakakwana. Handiti? Saka ruzivo rwekuti kune shumba rwuri kukupa maruramire ekusarudzo wokufamba naye pavaviri ava. Handiti? Saka zvinoitwa neivhangeri inotijekesera nekutizivisa zvatingati the requirements dzokupinda in the trouble of God. Mwari uchaburuka nekudaidzira neinzwi romutumwa mukuru nehwamanda yaMwari. Mwari ari kubata nekereke yavo, asi kana vachikunzvara nekereke yavo vari kuuya nemutowo uyu, vachauya nekudaidzira. The shout is the ministry, and the shout is the prophet. No, Brother Branham. The voice of the archangel. Fivefold ministry. The trap of God. Mwari vachiprepare mwenga, vakabata nayo nenhando natsviti. Kereke yarasikirwa nechokwadi, yabva parima yabva chokwadi yatedzemukira murima, yakarasikirwa nedzidziso dzakachena, yakarasikirwa nesimba rounaku rinobva pakubata pokudzidziswa kwechokwadi. Saka Mwari voswedera kwairi, Mwari vounza vari vavo kana vari vobwo kuti vadzoswe kukururama, vadzoswe pazokwadi neshoko raMwari, vakabata nayo through those three things. Hanzi Mwari uchaburuka kudenga with a shout, behold he cometh. That was the prophet. Budai mumasangano, siyai zvemakereke, siyai svina dzosezi, uyai kukururama. Mwari vaishandisa muprofita achibvisa nokushambidza mwenga, kubvisa dzidziso dzose dzisina kufanira dzakanga dzabata mwenga. Saka Mwari unoswedera kune vari vanakomana vavanhu kuburikidza neizwi romuprofita. Saka the shout is the prophet William Maramwidze. That is Revelation 10:7. Mwari vangarega tizuwa pakaverenga papa zvanzi of the time and seasons. I need not to tell you. Ive atomukuudziri kuti musi wakati mumwe mwaka wakati, asi nokuti muri vanakomana nemasikati vechaedza, masikati anoisa zvinhu pachena, zvinhu hazvivandiki. Unotoona kutanga kwenu, unotoona icho ndechitema, icho chitsvuku, icho ndechegirini, nokuti masikati. Saka Mwari kuti vari vana vake vazive zvinhu nokuziviswa, wakabata navo nenzira yeshoko raMwari nemutoo wakadai. Nguva yekuguma isati yasvika, wakamutsa maringe naMalachi chapter 4 verse 5 and 6b. Wakasimudza pakati pedu muprofita William Maramwidze akadaidza, ye wouya, ziyai masangano, budai mutsvina, ibvai padziso dzenhema. Wakashambidza mwenga ndokubudisa mwenga kubva murima remasangano
kuuya in the marvelous light of the truth. Mwenga wakaitwa kubva murima redzidziso dzamasangano, wakasiwa watsika panheyo yeshoko rakadzoredzerwa, kuzara kwedzidziso dzorugwaro. Saka kereke yadzoswa pamusoro pedzidziso dzorugwaro. Shoko raMwari upenyu, shoko raMwari ndiye Mwari. Amen. Pakutanga kwaive neshoko, ireri shoko raive kuna Mwari, ireri shoko raive Mwari, ireri shoko rakazova nyama rikagara pakati pedu, tikaona kubwinya sekumwe chete akaberekwa azere nenyasha nezvokwadi anova Jesu Kristu. Saka kereke yabviswa mudzidziso dzesvina, yabviswa mune zvinhu zvemasangano, yakasiyiwa nemuprofita, yagara kuti zete pakuzara kwekudzidzisa kwerugwaro. Saka kereke yadzoswa padzidziso yerugwaro, chii chakaitika? Yakazvara shoko raMwari harisi bhareni, richaya chibereko, kuti iye wanga ari murima adzoswa muchaedza, adzoswa pashoko, patsinga dzoupenyu, pahowa dzemvura, adzoswa to the source of life, kuti asabereka zvibereko. Saka kereke yaunzwa pa the basic fundamental truth, the shoko raMwari yakasprauta into life. Tinorangarira tsvimbo yaAroni, muti wakanga wakaoma uya, pawakaiswa muareka wakabukira ukabereka marimando, handiti? Saka vari vana vaMwari pavakabvisiwa mudzidziso dzenhema nesimba rokudaidza kweshumiro yemuprofita, vakandotsetwa vakandoteiwa pazvokwadi yerugwaro, ndokutanga kuchibereka. Saka chibereko chakabudapo ndo fivefold ministry. Tirengere kurasani paEfeso chapter 4 verse 11. Atane kereke yake mukuiunza muchaedza, mukuchekerwa kwezvose zviitiko nezvichavapo kusvika kupetwa kwenguva, wakabvunzana navo nemutoo uyu. Wakatumira muprofita, wakatumirapo fivefold ministry, uchatumirapo the voice of the seven tongues. Tirengere kare. Zvino wakapa vamwe kuti vave vapostora, vamwe vaprofita, vamwe vaevhangeri, vamwe vafudzi navadzidzisi, kuti vatsvene vakwanisirwe basa ravo rokushumira nerokuvaka muviri waKristu, kuti kudzimana isu tose tisvike paumwe hwokutenda nokuziva mwanakomana waMwari, napamunhu wakura, napachiyero choukuru hwokuzara kwaKristu, kuti tirege kuramba tichingova vacheche, tichizununguswa nokudzingwa nemhepo ipi neipi yokudzidzisa nokunyengera kwavanhu namano, kuti vatsause nokunyengera, asi tireve zvokwadi murudo, tigokura maari pazvose, iye Kristu musoro, muviri wose wakasonganiswa zvakanaka maari nokubatanidzwa nenhengo dzose dzinosimbisa mutezo mumwe nemumwe, kuchibata nechiyero chawo, kuti muviri ukuriswe pakuvakwa kwawo murudo. Amen. Murima zvadziswa nezvese zvinovhundusa nezvese zvisiri zvirishina indwai zvakatumirwa fivefold ministry. Vatsvene vakwanisirwe basa ravo rokushumira rokuvaka muviri waKristu. Amen. For the perfection of the saints, for the work of the ministry. Saka Mwari wakamutsa mushure mekubviswa muchiitiko kwemuprofita, Mwari wakasimudza panzvimbo yake ushumiri hwakapetwa kashanu. For the perfecting of the saints, kukunatwa kuti vatsvene vakwanisirwe kwazvo basa romutumbi waKristu. Amen. Tose tiri kutarira kuti tinosangana tinowanasha. Yepano Ishe ari kutiudza pfungwa yake, ari kuita his own requirements. We are not
atitarira pasi munhu zvemanzwire panaka kana mafungire edu kana tinoda kuti zvive tiri kuudzwa the requirements zvikwaniso zvinodikanwa kuti tipinde zvanzi pakereke imwe neimwe unosimudzapo kutanga vaapostora vaprofita vaevhangeri vapfudzi navadzidzisi kuti vatsvene vakwanisirwe kwazvo basa reshumiro. Amen. Saka kereke yakadzoswa padzidziso dzenhema yakabviswa mushina yadzoswa zvino ndobva yaitwa hand over yatambidzwa kuushumiri hwakapetwa wakashanda ndo hwakuishambidza manje yakunaka kereke iya. Saka muri kuzviona kuti ushumiri hwakapetwa wakashanda hahusi an afterthought. Muzvipfungwa yakazongouyawo pamusoro ngavutibatsira pano vatibatsira vanhu vanoedza kuinganisa kudaidzwa kwaparapara nekudaidzwa kwavashumira vanhasi sekunge vari pamakwikwi vanobva kunyengetedzwa kumwoyo yavo kuda kutenda kana vamwe vechokwadi vafundisi navaparidzi vanhasi nevenhema sevamwe vari kukukwiridzana chinotiita kuti gamuchire parapara haasi mazuva avakataura asi zvavakaita ivo nekuti ivo vanguva munhu sezvo chinogamuchira parapara chichinzwa noruvara zvichiinda pachena. Ukaverenga kuna Amos chapter 3 verse 7 ndotaura kuti Mwari haangaiti chinhu panyika akaadzivisa varanda vake ivo vaprofita toudzwa kuna Revelation 7 asi nemazuva emutumwa wechinomwe kana oda kuridza zvakavanzika zvejehovha zvichazadziswa sezvavakataura kuna ivo varanda vake ivo vaprofita. Tikaverenga Malachi chapter 4 verse 5 and 6b inotiudza kuti Eliya uchauya zuva guriro risati rasvika kuti aite basa. Handiti tinogamuchira parapara panheyo dzorugwaro kuti tikune unouya rugwaro runo tinongedzera mushumiri kana nhume ichauya ipapo ndo patinokwanisa parapara shoko raMwari rimwe chete rinopfuurira mberi ari kumberi ipapo ndo rinotiudza kuti Mwari uchazvimutsira kwete kereke kwete varume ava vanozvifungira Mwari unozvimutsira vaprofita vaevhangeri vaapostora vanhasi zvizvikudzasi pano. He is to grace the occasion of that gallant apostle and apostle par excellence. Mwari vakudzwa. Amen. Saka kereke Mwari vaidaidza through the ministry of the prophets vaidzosa ndokuiteya squarely on the word shoko nokuti ndiMwari harisi barren rinobereka ndobva ranobereka ushumiri hwakapetwa wakashanda ndobva hwaiswa papfudzi ravo nenyasha dzaMwari basa rokunatsa nokushambidza nokukwanisa kereke kuti iye aigamuchire. Rangarai basa rake ndiye uchaigamuchira. Saka ndiye wakapa ndiye uchatora ndiye uchagamuchira. Saka Mwari vakapa kereke ushumiri hwakapetwa wakashanda kuti huite basa ravo zuva iro risati rasvika uye rinosvika the fivefold ministry will submit the bride and the tutelage of the seven thunders. Ushumiri hwakapetwa wakashanda kana ivo hwaita basa ravo hwarana their course yakwana sezvakaitwa nomuprofita arana his course Mwari wakamupisa in the sin akaunza the fivefold ministry. Fivefold ministry ine basa rayo rairi kuita ikarana its course it will put also aside and God brings in the final which is the voice of the seven thunders. Muprofita anotiudza paanosa pachena the revelation of the seven seals kuzarurwa kwazvakavanzika zvinomwe mukutsanangura kwake chisimbiso chechinomwe patinoudzwa about that great count inoitika in that 30 minutes chinonoterminata kana chinonogura kunyara kukuru kuyakuya is the voice of the seven thunders. Denga vose pava vanokunyarara pakarizwa kana pakazarurwa chisimbiso chechinomwe in that great calm chakanogumisa that great calm manzwi okutinhira
kunomwe kwakanzikwa namuprofita kana kwakaonekwa nemuprofita John. John wakakuona wakakunzwa akada kunyora asi kaverenga zvakazara kwa chapter 10 verse 4 tinobva kuti unonzi zarira zvarehwa nemanzwi nekutinhira kunomwe kuzarire tinoziva kuti mudhane paanoratidwa zviya achisirwa pachena naGabriel zvakavandika nezvaizvo kuti Mwari kusvika nguva ichiguma anoziva Daniel kuchavatenge simbisa zvinhu izvi zarira chavata nevamwe vako nekuti zvinhu izvi hazvizvi zvanhasi nezvimwe nguva inouya handiti pano tinoona kuti muapostora Johani achiudzwa kuti zarira zvarehwa nemanzwi kana kutinhira kunomwe. Mwari aida kuchengetera mwenga kuti pasane any counterfeit yomwenga. The only counterfeit iripo ndereligion. Mwenga hausi chikamu chereligion. You can't have a counterfeit right. Hazvigoneki. Sei zvakadaro zviri zvinochengeta nekuraramisa mwenga zvakagadzwa negreat secrecy yaMwari wakaiisa koga the voice of the seven thunders. Kana mwenga oda kuenda kana kusandurwa when chinounza the translation yemutumbi yedu isu vanenge vari vapenyu nokumutsa vakafa ishumiro iyi pakuradzwa kwayo ine simba guru kwazvo rokuti ichatangwa fupi kuti isasiya nyika yava manyongori nokuti apa ndo panoactivatwa rapturing faith. Kutenda can move mountain. Kutenda hakuna bomu mberi kwako, hakuvhunduki, hakutyi, asi kwakateiwa kushoko raMwari. Saka ava vanova ndimi mwenga kana manatswa mava a refined product yekubata kwe5-fold ministry munenge mava atingati lethal weapon. Mukataura chinhu chinoitika, mukatuka nyika yatiko kwazvo. Saka Mwari wakatupfupisa nguva iyoyo kuti zvinhu zvisazovhiringika zvakanyanya nesimba rinenge ratambidzwa mwenga panguva iyi. Saka Mwari uchavandudza kana uchazvitsaurira nhume dzake 7 mutumbi wemwenga uyu vachava the representatives kana vachabatiswa navo naMwari kutizivisa zvakarehwa the voice of the seven thunders. Izvozvo hazviitwi ne5-fold ministry, izvozvo hazviitwi nepress and play, hazviitwi neso much of tape reading. Mwari iye wakarurama wakazvifadzwa nazvo kuti zvingova in the voice of the seven thunders. Saka the 5-fold ministry when it has few discourse rather yapedza basa rayo, it submits the church to the ministry. That is the shout, ishumiro muprofita. The voice of the archangel, ishumiro wakapeta kwashanu. The trump of God, ishumiro ye the seven thunders. Kana kutinhira kwewamari, kana manzwi ekutinhira kunomwe akaziviswa kereke. Plump disco in rapture. Inopinda mukubvuta. Saka ndimo munoitwa unmask the day, times and seasons. Hazvizogonekizve kuti kereke inifungidze kuti yakafanana nemasangano. Saka isu let's keep step with the gospel. Chinotichengetedza pakufamba ndokunge takanzwa kwinzwi romuprofita rotibudisa munyika, totirira pasi the mellowing of the sun, tichiibviswa the influence nesimba rerunziro roushumiro wakapetwa kashanu. Muprofita wakatidaidza kubva murima renyika, ndobva takumikidzwa kuruoko rweushumiro wakapetwa kashanu.
ndokubva tanzwa mushana wokuibvisa wesimba rokubata kwaMwari kuburikidza nokuparidzwa kweevhangeri neushumiri hwakapetwa kashanu. Kana iwo uchinge hwakwanisa basa rawo, hunokumikidza mwenga usina chipomerwa, usina mhaka, usina kuunyana, kusimba rerunziro noushumiri hwokutinhira kwemanzwi the seven thunders. Hazvirevi kuti every pastor will step down and leave this church and said, wait, kuchauya mushumiri akazodzwa the seven thunders. Sezvasina kungova kuti muprofita akati indapedza ndoinda ndobviswa hangu, saka ushumiri hwakapetwa kashanu ndokuchatipfuudza mberi mwenga. Hazvina kudaro. Handiti Mwari unobata in a mysterious way. Muprofita akaparidza achitofunga kuti Mwari anouya mazuva ake. Umwe neumwe anongwa pake achimhanya the rest, achitofunga kuti ndizvo nhasi unouya kuti mangwana unosvika. Mubvunzo wataona pataverenga, Paul ari kuadhiresa mubvunzo romume vatsvene pafirst church age vaitarisa kuuya kwaKristu. Vakatobvunza kuti time and season. Saka vaifunga kuti Paul waparidza kuguma kuchasvika. Ndizvo zvakava mumazera ose ekereke kusvika muchizvarwa chino chechinono. Kusvika pakauya zodzo yaMwari pamusoro pemuprofita, waifunga kuti mumazuva okuparidza kwake Ishe unouya. Asi Ishe nokuda kwekuda kwake, the Lord is sovereign, wakamubvisa muchiitiko. Ndobva akumikidza kereke yake muruoko rwefivefold ministry. Saka fivefold ministry haiti step aside of the pulpit yoti akumirira kushumira kwechinomu. Remember, it's a great secret. Ndimwari arikubata basa rake. Mwari havazvikupukisi kuuya kumunhu anenge ini kuzogara pasi kuti ndiwaye zaya ndakati ndakaita sono cheka sono kadaiwo, saka iko zvino tasvika apa tadai. Saka chavakazovanzira chero kumwanakomana wako zvakafadza iye kuti ave izvo. Ndo zviri kubata kwake, ndo zviri kuita kwake. Fivefold ministry ichistriva, ichishinga kunatsa mwenga. Mwari unotsaura pakati pevanakomana vevanhu vakuunzwa kwaari sechibereko chekushumira kushanu, ovapa zodzo yokuti vakwanirise this ministry, zvichireva kuti shumiro idzi dzakapfekana hatigoni kudzipa a straight cut line sezvakaita kuti muprofita anga asingaparidzi kwose pamazuva ake panyama. Waiti ari kumisouri kana kumichigani, vana brother Neville vachiparidza kupurana mutepeleko. Handizvo kuno kuAfrica kwaiparidzwa ndizvo. Saka zvichireva kuti muprofita mazuva ake aripo, mwenga shumiro yakapetwa kashanu yakanga yakatopinda mumazuva ake. Saka ndo zvazvinova mumazuva eshumiro yakapetwa kashanu, kubata kwezodzo the seven thunders kuchaita take effect, kuchaprovoka mwenga unokuzvana nedziso revarume ivavava vari vanomwe. Mwenga woitwa on a footing yokuti we drop mortality and put on immortality. Tinowisa kuora kwose nokuipa nokuparara, tofuka kusaora. Ndakafarira Mwari pandakajekeserwa chinhu ichi. Zvimwe zvose mungaedzisira, kuprofita mukada kuedza, kuimba munoedza, kuparidza munoparidza kubatsika Yesu. Asi apa hapaedzisirwa, hapaedzisirwi kudropa the power and influence of gravity pamusoro pako. Chero ukatora simba rakaita sei, izvezvi nyika ine simba renuclear, inopfura chinhu chichiinda mudenga uku kusvika chanopapamarawo. But muno wavakuzonyora mapepa izvo zviyenzi China yakapfura chinhu chichienda mudenga uku chibva nemwedzi vasingaoni kuti chiri kupi. Saka vari kushaya vakatarisa nemishina kuti vaone kana chodonha debris yacho isawira masatellites nokunowira pane vanhu zvinodzoka pasi chete. Though we know that heaven is a dimension, asi tinozivawo futi kuti hakuna chinhu chinokwanisa kungozvirunzisa kubva pasimba regravity. Saka kana topinda mukubvudzwa hazvigoni kuti usvete kupindamo, asi kuti kudii unofanira kuva in the tune of the prophet. Chinyararire kuchipinda simba rekudhoredzera pasi regravity rinongowira pasi, watopinda. Tinopinda koga kana tava magraduates erunziro yeushumiri
nemanzwi emutinhiro nomwe. Mwari wakanaka atungamirire. Saka taona kuti Mwari unoshambidza nekuchenesa vana vake kuti vafambe in a step of the gospel inovatendera kufamba the narrow way. So this narrow is the gate, straight is the path, and it's there is the highway, and a way in the highway. Nzira yoga yatinogona kufamba zvakadzikama takatwasuka munzira yakamanikana ndokunge takunzvaniswa nokudhonza nokuita kwaMwari kuri munhano nhatu idzi. Hazvigoneki kuti tawana chinhano chimwe chete chovakakwana. Zvinotora kuti tikunzvaniswe nezvinhano izvi. Muprofita anotiudza kuti hatigoni kumutsa Wesley nhasi tore shimiro yake ikatikwanisa chimiro chinodikanwa kwatiri naMwari nhasi. Wesley akabata panguva yake akaudza kereke mukunatswa nokucheneswa sezvakaiswa kuti zvake naMwari, asi Mwari vakamupisa muchiitiko vakaunza Pentecostalism. Pentecostalism ikabata panguva yayo ikaita zvakanaka, ikaunza vakanzwa inzwi ravo kunharaunda dziri kuna Mwari. Tinenge tiinawo zvibereko zvePentecost, zvibereko zveAzusa Street of 1906 tichange tiinawo mukubini. Asi ukada kunoramira nhasi zvakaitwa neAzusa muna 1906 mushure mekunge inzwi romutumwa munomwe wechinomwe rataura, unoreva here? Hazvigoneki nhasi. Hatipinzwi nokutaura nendimi nhasi. Hatipinzwi nokugadzira moshene chete nhasi. We grow in the maturity of the grace of God under the tutorship of the Bible ministry. Mwari unobata chimwe nechimwe nenguva yacho. Tinenge tiinawo vanhu vakararama pamazuva panyama ane handa. Vanenge varimo. Asi vakaparidzirwa nani. Munofunga kuti nguva ine handa ndesaka zvingava here zvakadaro amakura kuda. Mwari wakaisa the law of conscience pamazuva ane handa. Paive nemurayiro wakaitwa nomuridzi. Saka tichitaura kuti basa rofanira harisireviri. Hazviti mumuparidzi kuti ini mukwaniswa kuti nei. Muri vaMwari, muri basa rake. Iye sezvaakada, zvakafadza iye. He set the requirements and accept them that meet the requirements. Saka muzuva rane handa ranachaminuka wakaseta the requirements, the law of conscience. Yakanga yakaiswa murangano mavo vainenge atichaivaudza that's pure voice. Izvazvisi oteerera, izvazvisi oteerera. Vairamba kurunziro kwezina iroro ndo vanoraswa. Saka tinenge tiinawo zvemazuva yayo. Asi zvandaramba zvandakudza kuti rana ramira zvakadzidziswa nerunziro yaAzusa nhasi. When the fullness of the light has come, Mwari akamushira. Ndo chikonzero chati press and play haisi shoko raMwari. Mwari havasi shuga. God is progressive. Mwari unopfuura mberi nguva yose. Saka isinoraramiswa muchaedza cheevhangeri zvichibva pasimba rerunziro rinobva kuna Mwari. Hatisi kuti muprofita akareva nhema. Hatisi kuti profita haana kuita basa matiri. Remember ndiye akabvisa kereke murima akandoicheta pane nheyo dzakakwana dzokufika kweevhangeri. Imi maifunga kuti kereke yadziswa pakururama kwose yaiswa pakuzara kwakwadza kushoko raMwari. Yaifana here kusara nechibereko yonguva bhareni tichibva kwenzongoro. Hazvigoneki vana. Mwari ndiwo upenyu. Remember profita aitwa mudziyo runoroko kwaMwari achiudza vanhu kuna Mwari. Mwari ndiye shoko. Ndo shoko rakaunzwa vanhu kwariri irero. Vaunzwa kwariri rakabereka. Ndicho chibereko. Ndo the crown yeprofita. Tinofana kuchikudza Mwari mumuprofita mhani nokuti wakauya 5-fold ministry. His ministry yakaunza chibereko chakagamuchirwa naMwari. Muprofita aita basa rake. Wakakrownwa Mwari achitumudza pakati pavakatenda kushoko rake. Ushumiri wakapita wakashanda. Kana iko kwabata basa Mwari uchakubapatsa nokukurauna nokukupa nokuintroduce vanhu vako to the influence of the seven thunders. Hamuna chakavandika umu kana chichava chakavanzwa. Saka Mwari wakagura nguva iyi. Munobata simba rinotyisa umu.
Hamuiti kuza tiri kuita nhasi tukaitira mukristu wa benefita hana chachakuita. Akataura uyu mwana waMwari pasi pedzidziso iyi. Vadhane finish. Vakaseka Elisha zuva riye. Vana vaya 42 vakamutendewa vakati vaperengana vana. Vakavhiwa vakaparara. Mumazuva esu Kristu vakashuma vadzidzisi vanogadzira nzvimbo pamberi kwake. Vakapfuura neguta reSamaria rikaramba kutenda Mwari. Dai asiri Kristu akadzidzisa vadzidzi vaya zvaitovapo zvavakataura zviya kuti munoda here. Haana kuti imi, vakati munoda here kuti isu tinamate moto kubva kudenga uparidze kuti ndozo dzerumwe. Haina kupiwa pazuva re5 ministry. Nguva iyeyi apo pamasuo apo panopindwa nemunhu apa pakunoita upombwa achipinda muna chigara munhu achitirera nepapo panonoita kupinda. Nguva iyi ndo pachaitika zvakaita pana Anania naSafira. Dzaienzwisa. That was the fortest. Saka kana kuine nguva yekuti pana kunatsa nokugadzira penyu pedu ndaiko zvino. Kana ukava pakati pavana you are kept. Pasavasavo watukwa kwazvo inokutuka kwazvo ndiko zvekwadi. Saka tiri kuti hatisi kuda kuti nguva iyi ireje. Chii chiri kurejesa nguva yokuuya kwaShe? Kereke iri kuresista kunatsa kwe5 ministry. Mwari havaida kana kuti muchita aparara. Vaine mwoyo murefu. Vaida kuti munhu wose apone. Saka vanoredza nguva vachiti pada uchanzwa. Zuva rimwe nerimwe unouya. Sunday yoga yoga unouya. Every 6 day unouya. Uchingonzwa. Siya zvakaita. Siya zvakaita. Ungotera. Wobuda munhu wadzokera dzika. Wobuda munhu wadzokera. Saka chii nyika iri kutambura nhasi ndakuudzai with all these troubles because of the church, because of the bride. Iri kunonoka kudarika moto wevhangeri. Haisi kuda kubatira moto kuti uye uyu moto hauiti uyu. Hatigoni kuintroducwa with this sluggish condition yatiri. Let's pop up. Hatisime our lives. Tikwanise kuti Mwari vakumikidze kereke vaende to the next phase. But tikaramba tikura makumbo, tikaramba tisingadi kusandura. Siyai hama, siyai nzvadzi. Leave this fashion. Hazvina zvotibatsira. Leave this fornication. Hazvina zvotibatsira. Darirai kumoto wevhangeri. Kana madarirai kumoto wevhangeri, imwe nhano youya. Haikuurayei ikakuwanai maranswai. Tikaendodzwa kwairi tiri untutored. Ungerubara. Nobody knows when but yo, another jump or to go. Good. Saka we are natured during the time of full ministry. Chokura, chwanezio. Kuti zonke zvinhu zvinoitirwa isu we can be. Ndosakaishe zvakavadzivisa padai musaripisa guta iri. Musaripisa ripei nguva. Makaona zvakaitika pakati panguva. Mukadzi. Uya mukadzi uya anonzi newe6 wakaunza guta rose kamwe kamwe. Niwavarimi. Rakakondwa nemaparidzi. Vaparidzi vanoda kuripisa. Raramba kuuya kuna She. Vaedza kutsanangura nekuparadza kwose nekutora makotsi ose aKristu. Rakanakisa rakakupei. Vaitora makotsi kubva to the author of life. Vakatora kotini vakaimisa apa, vakatora kotini vakaimisa apa. Guta rikaramba. Vakaramba kuuya guta. Asi mukadzi akamhanya nemukati mara akati, uya munhu wandiudza zvandakaita. Kungoudzwa zvivi zvake chete. Pakati ndizvo ichokwadi. Ndakatadza kuti rese rakamhanya kuna Kristu. Saka zvisi muvashumiri hazvisi mune zvinokwanisa kuitwa nomunhu. Zviri muna iye wakada, zviri muna iye wakatendera. Isu tiri vanakomana vamasikati. Hakuna chakavanzirwa isu. Zuva iro vanhu tinovateki tisingazivi. Tinoriziva sei? Tinofamba norugwaro. Tinopfuura mberi sezvakada Mwari. Ngatitenderei to move with the pace. Ngatifambei nhano dzose. Takanzwa, tikarunzirwa the shout. Tikanzwa, tikarunzirwa the voice of the archangel. Zvino takupinda mukurunzirwa kwete voice of the seven thunders. Mwari akuitire zvakanaka. Saka Mwari unobata nekereke yake. Abata nayo hatifaniri kurasikirwa neimwe yenhano idzi.
Saka irunziro yenhano idzi nhatu inobvisa vanhu murima, inobvisa upofu, inotiita kuti tive vana vemasikati. Tikarunzirwa nekudaidzira kwenzi romutumwa wechinomwe, tikarunzirwa neinzwi reushumiri hwakapetwa kwashanu, ticharunzirwa zvakare neinzwi remutinhiro minomwe, ipapo tichava finished product, totambirwa nomuridzi. Amen. Zvinhu izvi zvakadzika ndinozviziva, asi varivobvo vanozvibata. Asi vanongori neglare or a glow, mucherechedzo wekubhuyo chaita. Chadzera is not the fullness of light. Dawn haina kujeka kana kuisa zvinhu pachena seday. Saka mudhoni mumu mune mucherechedzo wekamuninisi, mune mucherechedzo wekururama. Atitati kurei mberi hatisi mudhoni, tive in the day star, which is the biggest star, is the sun. Tinounzajeka. Jesu Kristu ndiye the greatest star. He is the day star. He is not dawn. Saka ngatikurei mberi tibve muchadzera, asi kuti tifuye mukuzara kuchaedza. Toona kuti aiwa muzai wememe hamusi momukuzifambai, totiza kumatama enzira, tonopinda pakati twasa, tofamba imomo to the tune of the gospel. Maramwidze zvakanaka. Saka kurasikirwa nerunziro yekubata kwaMwari these stages kunoita kuti uite miss the mark. Saka isusu hatisi kuda kuita miss the mark. Hama ndiverengere nomatare mabharu maviri kuti tiverengere nyaya yedu kana kuti kana ishe wakaringana. Tiverengerewo Ephesians chapter 5 verse 8 ne 13-14. Ephesians chapter 5 verse 8. Nokuti kare maiva rima, asi zvino muri chiedza munashe, fambai savana vechiedza. Verse 13. Amen. Asi zvinhu zvose kana zvarayirwa zvinoratidzwa nechiedza, nokuti zvose zvinoratidzwa chava chiedza. Saka iye unoti, muka iwe uvete, muka kuvakafa, Kristu uchakuvhenekera. Amen. Chii chiri kuitwa naKristu? Kristu ari kukupai chiedza. Hanzi budai murima, maisimbova verima, chibudai murima, nokuti wakapa nzira yokubuda nayo murima. He gave the way of coming out of darkness, and you walk in the light. He gave the leaders to tutor you how to walk in the light. Kana mama mchaedza, mama you are now in the day. Zvanzi chaedza chinoratidza zvinhu. Aniti zvakavandika zvoziviswa nechaedza. Saka munhu ndaitaura naye usiku hwese womutsvuku, woune vanga rakadaiwo, une saka ndakatsinga kuti zvanga zvakavanzwa munguva yerima wakutanga kuzviona. Zvakavanzirwa isu nhasi zvokadzama zvoumwari hwaMwari zvichaziviswa. Come ye out of the light of the darkness. Mukabuda imi murima, mukabvuma kubuda murima, muchafambwa nemi makabatwa muchaedza. Mukafamba muchaedza, simba rokubata kweupenyu hwechaedza richapinda mamuri nokumwirira mamuri, nokuvandudzai, nokupai kutapira nokuzipa kuri kwedenga. Kana mava nako makuziva kufamba to the tune of the gospel, makufamba nenzira yekudenga, ipapo denga richazaurwa zvakavanzika zvaro. Amen. Haungoti musikana waona mangokuzva nevakutomudza masikireti ako, anotanga kuva asimbisa kuti ndiye amwenga, kuti achaziva kuti ndiye tsvanga pakavandika, kuti anyone wakusangana naye Kristu haazivisi zvakavanzika zvake, angouya kumwangarira kuti vanhu vakuti Kristu. You have to walk the way. You have to meet the requirement. How do you meet the requirement? Walk according to the tune of the gospel.
Mwari uri kutipa ivhangeri, uri kufamba nesu, uri kutidzidzisa kana takwana, wakutipa nduma, wakutipa zviro taiwa, ndiwe mwenga, wakutaura zvakavandika zvomwenga. Unovataura kana vava. Hama brothers, vanovaitaura kuti when you are in the chupa, kana wapinda mumba yemukati yakavandika, ndopo wakumuudza usingazikanwi kana mudzimai wako wakakubereka. Mudzimai wako anokuziva kudarika zvose vanhu vari panyika. Hakuna munhu anokuziva iwe kudarika mudzimai wako. Saka Kristu mumwenga wake, mudzimai wake, inowakereke, aneunza koga zvakavandika zvaimbuzara kwazvo kana yaibva, kana yabvuma kufamba naye. Anopupurigwa koga kuti wada. Kana wataura nhano yekutanga, ukatora yechipiri, akuchikuudza. Kana achikuudza hachakurejekti uchingopinda mune vose vose wava dangerous. Saka wokubvisa panyika inoyi. Ini ndinoshanda kumauto. Kune zvinhu zvakachengetwa zviri zvenyika zvisingazikanwi naani Tom and Dick and Jim. Zvine level unofanira kuziva zvenyika kuti yakachengetwa sei. Unofanira kuva wapromotwa kusvika parengi ine kodzero yekuziva zvakadzama zvakadii zvenyika. Ipapo ukada kuzoramba kutiza chuni, you are done and finished. Kristu harasikirwi nemunhu wapinda. Unogona kuita zvaunoda wambaudzwa zviprofita, ukaita zvaunoda uri pasi pedziso iri, asi apa kana uri wekuapa hapana chito kutambarara. Saka